Viewers all over the world, across the globe. Ndikutende zvara nhasira matemberwa naMwari weyevha yoabdi tibwa nanguva yekuti tipfugame uye tiri pamwe chete tichingonamata tiri mushoko rimwe chete ratakagara tinaro. Chokutanga panapa ndichada kuti tigouchirira Dr. Maume vari pano. He's a very big man in Christ, urume akatumwa naMwari, mushandiri waMwari anonzi wakashandira nyika. Nekuti Mwari anotenda kuti anodyara mhodzi mumunda akaikoya akapinda mudura ichapinda mudumbu racho. Asi anopfugama achidyara minamato ari pavhao. Ari kutozvidyara iye pachake asati anoenda kunopinda mubwero. Izvozvo zvinobatsira upenyu hwemunhu kuti anzi munhu iyeye mushoko nomuzita ave munhu anofanira kuti azvivake. Ndoda kuti kutendei chiremba Maume. Vakuitire zvakanaka. Tida kutenda zvakare Mother Maume, Mother General Maume muri kumba ino. Vanhu vakabva kurumai manje tiri kungotsikidzana ndufu dzenyika ino. Tinoziva kuti Mwari vachatitendera kutiona nezvakare. Ndina ePriesti verenga, ihama muna Kristu, munovaziva ePriesti verenga. Shoko ravo rimwe chete randanzwa vachitaura pano. Randisvitsa pakuti ndifunge zuva rinonzi naPeter, Ananiasi naSafiri. Pamakakohwa mukauya nebhagidhi, hakune here mabhagidhi amasiya iri 10% yaMwari kubva munda wakanyawa nemvura yaMwari madyara muri ndokusakura. Ananiasi anotaura kuti hai, kwete zvose tawinza hakuna kana chiripo. Peter anoti kubva izvozvo zvichienda mberi hamuchazodyi zvakare. Izvozvo zvacho zvamuri kutaura kuti mimi mainazvo zvese muchinyepera Mwari vakanzi munofanira kufa. Vanhu vanofanira kuziva nguva ino ndo mwedzi watinofanira kucelebrata. To celebrate say thank you God for whatever we saw on the seed that watered with the only rains and we monitored it. Ndokusakura ndokubva takohwa. Iye zvino tinofanira kuti tiuye tine chiimbo che10% yatinoenda kwamuri kuti izvi ndizvo zvinhu. Wherever you are, ndozvati kune vamwe vari kumaruzevha. Ndinoziva zvakare kuti kune vamwe vanhu vari kumapurazi. Munoona kuti ivhu rakauya ivhu nderenyu, minda munayo, minda makapiwa, zvamakarima zvacho izvozvo. Panofanira kubva chimwe chiimbo chekurima kwenyu kuti gore rinouya Mwari vati kana munorima munge muchirima ende mvura isapfuura nemuganga ichinyenyeredza munda menyu. Zvichireva kuti kubva izvandiri kutaura nemi zvinezvi munofanira kugara matonyatsonzwisisa manje kuti gore rinouya kana muchirima. Ziva kuti kune vanhu vanonzi vanhu vanogara mustreet 1. Ndoda kuti muzive kuti kune vanhu vanonzi vanogara kunana SOS Save Our Souls, vanhu vanogara kunana Chinyaradzo. Vanhu ivovo vanofanira kunge vachirimirwa nesu. Ndosaka Bhaibheri chiti kana mukohwa musazokohwa muchiita zvekupara kunhongerera tsanga dzechibage chadonha kubva pamugwiri amutakura nezvikochari kuenda kumba. Vakanga vachireva ivo Mwari pachavo kureva kuti kune shiri dzedonho dzatifanira kurimira isusu. Regai ndikutendei muri pano saizvozvi izvi. Ndaona kuti tisati taenda kure panapa tine central committee, tina baba Mariga mai vari kumba vaumbererewo maoko evha yoamusagamuchira. Ndokugamuchirai wa Permanent Secretary General, ndokugamuchirai zvakare mufundisi zvinomwe vari musendera komiti namai muri kumba. I think zvino muri pauya online. Ndinoda kuti ndikwazise kuti tigugamuchira zvakare Mutariri General baba Shumba, baba Sibanda muri pano. You know these guys, ndofara nekundakaona vari vana vadiki vachitokura vasati vakuziva kuti izvi vatione varoora. Vati pavakauya kuchechi vai vakomana vakanga vasati vagona kuti musikana wakadii. Vati iye zvino izvi ndiri kuona kuti vatoone varoora, vatoone vakwasha. Vazukuru chaivo vari kutooneka. Kuchengeterwa kwandaka iko tofanira kuti tikutendei zvikuru. Tine manational leaders edu atinawo all over the world kwamuri. Hatidi kukanganwa Sisi Mutsunge baba muri kuEngland. I was watching you, your sermon was so beautiful. Ndanzwa zvamataura inini onini ndichatendeuka kuti ndigotedzerawo izvozvo. Baba Mutariri General, baba Mutsunge Sisi kuCape Town, tina baba zvakare Pastor General, baba Mabhisa, baba Murangano mamuri ikoko. Ndoda kuti kutendei zvakanyanya nebasa rakawanda ramuri kuita all over the world on every corner yamuri kurarama muri.
tichaenda kuma national leaders edu baba badza I can see you online namai badze tinoda kuti tikutendei kuchengeta mweya yevana our senior national leader baba badze tina baba mukwekwe zvakare vari muSouth Africa tinoda kuti tikuombererei national leader Apostle Manyarara ngatikuomberere zvakatibva muchirei national leader baba baba Chirairo kuAustralia namai Chirairo ya online ezvinoda kuti usiku kwamuri isusu vamasikati kuno toda kuti tikutendei chaizvo zvakasimbisisa toda kuti titende zvakare national leader kumozambique muri kutete province baba Bileng kubotswana fambai muende munosvika kugungwa kunonzi kunamibia kuvindu kana kuenda golden fai kumusoro tina baba national leader zvakare kuzambia and UK europe tataura baba Manyarara toda kuramba chikutendai provincial leaders ndichataura vandoziva ana baba Ngundu I know I can see you online muriko unonzi kumasvingo pasi uko kunyajena inyika yavakaparidzirwa iyoyo muri kuchengeta mweya yevana vedu ikoko tina baba zvakare baba Ndevere muri kuengland mune province yamuri kuchengeta I can see results I can see things that are happening because you are now occupying that province yatanga kunzwisisa because maibata tina baba captain Tinashe Mariga I can see results your province is doing very well as well tina baba Kunaka zvakare is another provincial leader there ndivo baba Kunaka handiti yes baba Vunza wabaya zvakare namai mose nana mama Kunaka nana mama Mariga nevazukuru zvose maprovinzi enyu ari kuratidza kuti ari kukura tiri kuona zvibereko ndida kuti tiende zvakare kuna provincial leader futi zvakare vari ku baba vekugokwe vanobatana gokwa nabhinga nasemchem tichidzika pasi hanzi baba Mucheri I can see you online kune vamwe vanhu vasingakwanise zvachose kuti vange vari online kwete nemhaka yekuti havana mari nemhaka yekuti kwavari hakusvike network vamwe havana kana mari yekukwanisa kuti vatenge kana chinhu chinonzi icho airtime director Tembo muri pano vanobatanidza protocol yedu vatari vedu vose vanoona zveprotocol kumaassemblies edu ose is our director Dr. Tembo muri pano namai I can see she's online vari kumba tina baba zvakare vanobata basa rakanaka honorable minister Maturura vari pano honorable minister Maturura vanobata vari kuprosperity tivaomberere zvakare double triple basa ramuri kuita musungobata prosperity inoda kuonekwa ino remember baba vari kumusoro kudenga vachiko vapoenda yekumbare vachiti this is what I've given you this is the first apostolic movement yakatanga kuva nemutungamirira anoiswa anonzi anotungamirira inonzi iyo prosperity mamachechi vanogadzira anonzi makomiti isu takaona kuti no we want somebody who can manage to preach about prosperity kushumira ngatuke vanhu hazvina neproblem anigachituka vanhu kuti vanhu vamuke kubva mupfungwa dzakarara dzeurombe dzekutambudzika dzekuti munhu habvumirwe kuti aite chinhu we want you to go around the nations and preach about prospering let our people our children vagare mukugara kwakanaka kuti vadye vapfeke vafuge vaita sei that's your ministry honorable minister MID ministry of infrastructure and developments baba Maunga ndaona nhasa hamuna kuuya kunhiriri kubasa ndanzwawo kuti pane basa rakakura rechechi ramuri kuita kumikwa matumwa wekoko tinotenda wherever you are tinotarisirawo kuti zviro kwazvo panguva dzino tiri pamwe chete your deputy minister baba Zvinavashe ndinoziva kuti hamuna kukwanisa kusvika munzvimbo dzatiri inoda kumanikidzwa kwenhau yecovid zvinodiwa panhau yecovid izvozvo zvanyu zvakawanda sere dr Rayo vanomirira madam Rayo dr Rayo vanomirira our schools macolleges edu anonzi mutumwa St John group of schools and colleges zvakatazoitama universities nokukura kwatichaita toda kuti kutendei tina director zvakare veagriculture goro nevakarima mvura yakatirasisa asi pane mukoo udikidiki uripo tikautakura tichienda nawo uchinyaradzo kune vana kuzoderekete sagariyo yebhageti toda kuti tigogova chinhu ichocho tina zvakare director vedu vanoona nezvehealth chiremba vachiripo iko zvinezvi vari kubasa vanakwanisa kuti vasvike
aenda senguti doctor chiremba muri ipomunona nezvinawe healthy rambai muchikomborwa muropa fatso basatakana karamuneka tirikuona nokugadzira kuplana kwese kuti chipatara chinonziyo the first mutumwa St John Hospital itangire muna 2021 kuti gore rino tofanira kutanga tatiisa zvidhina zvinopfuura 2-300,000 kuitira kuti tange iko zvine zvekuti pasango pakutanga kuvakwa hospital. Ndoda kuenda zvakare kuti tine ndakapuwa mamainzi nehurumende anokwana kuti matatu kuti ndakadecida kuti asave echechech asave angu kana utungamiri hwatinawo ndobva tawana mukana wekuapa anamai. Saka vanamai vedu inonzi Women's Fellowship, vanamai wherever you are. If you are a woman, a lady, unonzi iwo uri muchita chemadzimai, wherever you are, ndakakupai migodhi mitatu. Migodhi mitatu iyoyo chaugadzirirai anenge ari director wemamainzi anoona kurangwa kumigodhi iyoyo achimuzivisai imwe muchimubvunza muchikumbira kuisa maeffort kusvikira imi vanamai mapfuma zvokusvika maakunzi hapana mai murombo vanonzi havana vafamba vasina kupfeka zvakanaka. And iyoyo ichabatsira zvikuru kuna namai vedu wherever they are. Ndiri kutarisa zvakare ndiri kuona tina director ve central treasury baba Gochero. He is online, I can see you. Thank you very much, son. Including baba vamunofamba navo zvakare ikoko. Ndiri kutarisa zvakare ndiri kuona uko national chair lady Madam Masikinye. Vanhu makore mairira gurau rechipiri noka takatarisa vapfuendwa kuti mai ndima kuchitungamira sangano redu kuna namai vateerere muvanzu muvatikamushire toda kuti tivaita sei tivatambire vana mama tembo vana mama dzurutwe mese I can see you online mese timu renyu iroro rose ngarichibatanidza basa kuti basa ranamai riende mberi takataurirana kudhara kuti St John hatina munhu anonzi she's just an ordinary woman. Whether uri chirema uri pawheelchair, you are late. Mukadzi wese takataura mai manje, we online nana mai vekuBritain kuti wherever you see munhu womukadzi waona Mother Mary, waona iwewe amai Elizabeth wakazvara Johani mubhabhatidzi akazonomubhabhatidza Jesu Kristu. Izvozvi izvi ndiri kutaura nemi, ndiri kuona kuti tine vanhu vakaita panga zvakaita ana mai Izit Chebuke, Madam Prophetess Eti, I can see you are online. Mkwasho wangu from Cameroon, I want you to greet him for me, tell him that you still have the 10-15 oxen that we need to bring in 115 goats to finish the deal and make sure we give you away forever. My son, Apostle Magombo, Apostle Pindai, we've got Apostle Matimana, Apostle Manyarara is the leader of Europe, Apostle Chuetu, you are in Botswana, a very good leader, very motivative. Leader, a leader, and a van, and a passion, a shop. Pastor Mari, Gary, say, Gary and Dembe, but you are going to say, wow, Garunet, and did you so come on foot my own lady? My, at my van, where I'm a punk, made my pizza, I go kumbao. To my river, the place, Aganaga Mother General, Ruti Bikira, Ruti Tony of Pena Pena, Monoto Achira, and Rosa Tripon of China China, had the cheapest Gurchin of Vakuna Mari. By Imperial, at Tinavana, Baba Solo. Ne team rain vana mukoma vana pastor tuterere vana pastor ndi pastor ane vamwe ve inonzi zodzo ndi pastor ari garzi oh pastor mtema chana I can see you online pamwe chete na mai nemhuri nomuzvikuru handifunge kuti pane munhu wandasiya nekuti gore rekana raakunopera tinofanira kuwana nguva yekuti tizivane kuti tichiri vapenyu tose. Vakafa vana kufa because vakaita munyama kana kuti isu takasara hazvire kuti we are lucky. We are not lucky and they are not unlucky. Nhasi uno ndoda kukorokotedza zvikuru makaita henyu makanzwa ndichichema mazuva andataura nemhuri kana mai vekuengland ndakanyanya kuchema nenhauye baba vanonzi baba mutendechi ai baba muchi vekusouth africa baba mutanaurwa. And I said, Naskan Magana Buddha, but Angar, Warren Covid, the Tazakuma. But in the Kakumbira Kuti, all over the world, can you pray for Babam Tanauwa? Mugavama Betsena Puskabos and Lukas means Babam Tanauwa, Wang to Budam Chipata, but you Pachau Makua Vakaona, Evan was Takua, Lachenda Mocha, Banuta, the ones who were in Jagada,
So out of a thousand, we cannot support our white people. We have the whole. You know, so that we are fifty, all over the world. Thank you very much for whoever person I can do. But you come out in the moon, Omar. You know, come out in Mutibatiro to Panzekua and with the same. Kwanza kumbona kukuna matira, chokwadi chaka kuna matira manangu, endi wanuza nasi kuti baba, boss wataka tanga utaruniwe uri mwaisi yu, mwaisi kwa kwa kutawa. Izo zwa, nukuta urashimizu, wakututa uro chayi kuti baba, it's a beautiful period of good time, nikula kutindi chini. Dino zizi wakuti, warume wari koko, chinyu ichi, chandaka bata panishu. The message which is shoko rufana kuya pamuri kana church isinga verenge bible ati tuke isu ndosha makatuna kuti mite izvozvo zvite kusva masva kupi kudenga nevanoruverenga ibvamanya sori verenga mompa mari yasori dzisisa zvakanaka na ma pastors edose all over the world wherever you are pasimbi pamuri takataurirana kudhara tikatoti isusu vakomana kana uri pastor kutitize utu lipasta, kuyenda kukanzu, kwa sabu, kwa chief, kwa kansela, mwenu kama nemane ya, mchagepe kuna matia. Saint John, atichada kuna matia, pasupe mutizo achose, nekuta hapana address, hapasi designated. Loti iwewe, guwara akori nenamba. Guwara akori notori designated, kule kutu hapa, lopa taku kujikara. Haufano, kuno tanga kuno jikarwa. Usatu wa tanga kuwana pekuna matira simba, lebu zono jikarwa. Thank you, God. Na asu pana pa, jine shoko rikuna Leviticus 26. Rino tangira ilo, pana 3. Rino tiro, if you live by my decrees, and obediently keep my commandments, I will send the rains in their seasons. The ground will yield its crops, and the grape harvest will continue until planting time. You will have more than enough to eat, and will live safe and secure in your land. Number 6, I will make the country a place of peace for you, wherever you are. You will be able to go to sleep at night without fear. I'll get rid of the wild beasts. I will eliminate war. You'll chase out your enemies and defeat them. 5 of you will chase 100, and hundreds of you will chase 10,000 and do away with them. I'll give you my full attention. I'll make sure you prosper. Lauti mudzokorere vanhu vese vari muno munhiri mustudio muno mudzokorere futi pa apa handichi auchi I'll make you prosper, make sure you grow in numbers. Pamunhu vapai chitaura kuti vana ngavazvarwe kusvikira mukadzi akutaura kuti kana maramba muchizvare ndakudzokera kusha kwangu. It's about big numbers. We want to move in big numbers, not in small digits, but in big numbers. Hallelujah. And keep my covenant with you in good working order. You will still be eating from last year's harvest. My pastors, my chitio, aiko. But ye kuti kumushakanzi vatete varori mudzimu obva mhanya kutota asuda tatete vafe asi chimabetsera nemari yabva kumuteuru kuti vatenge zvombo zvokurwa nazvo mukati merimu. Hanzi imi gore rino uya mune kuchidya zvegore rino. Zvegore rino yamunenge muchidya zvegore iro, saka hatidyi zvegore rino. Mari iri kudyiwa iko zvinoizvi nemwana wamwari nhasi. Yeye akabeka akasenza makore gumi apfuura kwete kunyebera mari kuti hatina kana chini. We don't have anything. Pari kutaurwa panapa wana. I'll set up my residence in your neighborhood. I won't avoid or shun you. I'll stroll through your streets. I'll be your God,
Tatitese, you will be my God. I will be your child. In the name of Jesus Christ. I will be your God. You will be my people. I am God, your personal God, who rescued you from Egypt. I know a lot of people, they don't believe that they were under captivity. You know, during the period of time before we repented, that's why there's a spiritual pain system. To guess what China is, to China in the spirit, to put them imam, to no pin them Jerusalem, Matinos, no garam pain with. I'll be your God, you'll be my people. I am your God, your personal God, who rescued you from Egypt so that you would no longer be slaves to the Egyptians. Abmara has put out imi, Muzoramba, Murivaranda, Kunika Torwa, Kuazimu. You must always really use your prayer, and your prayer must be your weapon, and your God must be your God, and you are God's people. And I will set upon my residence in your neighborhood. I won't avoid or shun you. I will stroll through your streets. Your personal God who rescued from Egypt so that you would no longer be slave to the Egyptians. I'm just a Fima Kawaranda, who are even when you are not going to be a servant to those. It's the past. You are now in the power of God. Hallelujah. Amen. I ripped you off the harnesses of your slavery. You are now free. You are not. I was still under the system. So that you can move about freely. Yes, Osimaj. Walk out. Dogo na famba. Uchipinda mjerisarema. Usina kunga uchifamba. What can I say? Waka sungwa. You are now free. Unanoti gorera kapera. Saka sangan. Kune machecha kawanda. Angatawa nati gorerino 2020. This is the best year. Gorerino is the very best year. I gorere zonzo. I gorere refuma. Amen mabada. I gorere zonzo. I gorere refuma. It's a prosperity, a year to prosper. Patuka tata. Iko sinopati. Uduya sona kuti. There's no prosperity. This COVID. So, Jesus, I told our sinners, Panpataka Miras. Did you go naked by Chate and Pagunzi? Wewe. Nakatambura, my highness, Campbell, Joseph, Sakana, Sakasunga, Nagata say, Nakatambura. And then that's the Ambura Tambo, Joseph, Zonzo. And the work of Fama is free. That is the Autikuneva, which church of Amuri. St. John. The church of Mari, you know, believer, Mupipi. And the church, no tender, but Baba, Bakabuka, who then runs what sits through his grace, through his favor, Bakabutora Bakumusha. We don't know what his name is, and what he goes, Res Munukan, Achinaka Babik, Achuya Church. Jesus, I took our circle's name. I don't know Sandy Samanguru Miraka, Nakatimir, Arunika, who so double pins a fee of another church. So if you use kubasa kwa mshanda, ukashandisa kumba kwa onogara, nosa kamuru kwa natuwa, wana kuchaza msana na mani. Was one of Torah, Zenyama Zekumba, Zenyama Zuko, was Saganis and Mari Aga Maraga Agapa Siboga Zanogafu Sakatika Tigadaromant, Tigawea City, he didn't know when our foot are moving. You only teach, no one on your brain board as Mobogo no foot. No foot you want anyway. Panfana Ugar, Panmat, another to meet two categories, three categories, a people in total poverty section. A people in total poverty section one, a people in mid class,
people in prosperity section. When I bam solo solo fan of Urga, what battle in very middle class? What Zika class to Gomba or Toran Gomba? What is your Jesus? No, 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 Saka na kuputi kama gombo na guarese na tangu kama kazi iwindo raro it's because wana asina kufunda they are focusing kuchiji ni tibla kuenda kuna baba endu kuna baba ndogo ndoto kuchiji endi muna zia kuti wana mara kuti fuzira mumbe wa zia mai zaka fanya kuti mufuma kapsuma sokuti ya wole kana kafa anokunua simba ni mrumba kufuza mumbe why because Kanoka Zimara Chet, wherever you are, I know you are in England, you are in Australia, wherever you are. Tora Yi Kufunda Queen, Maria Munal, Zibata Nazo, Machia, Nao, Mapana, Mano, Maprete, Macap, Sisie Kumba, Kanapidam Church, Mijara. Because that Zimara opened on his own ash. Zimara to a sinner. No auto song of Gavoka. Even up in a church with a millionaire, Ukaona garden boy. Wepele zidopa kwa garafa chepe. Akuna tumbaa na sunga ni gara. Izo zondo sinugubi sana kwa wanda kwa mara. Sabi sana kwa wanda kwa mara. Zokuti nindi no siwa taka funda. Dinazu, dine mara, dine chi. Wanu, wane mara, chaya chaya. Awara chize, kuti nindi ne mara. Hambe, mawana. Kula zafana, zamuru ita, muna sauti. Nika ya ita kumbi chichene ama church. Church haifani ukumbi. Johan Marenge is the best church. John Maso is the best church. Mugodi is the best church. Christ Alive is the best church. Sunga Lavate is the best church. St. John is the best church. Akusat kwa kuka makoti tazano kwa kutenga ufuko tizati chichi. Andide, iya, andide. Iyo ishina mata mata. Iyo marawa chitenda kutitiruna mata. Iwe uopa kumba kwenye. Kuchiti nini dinera kutupa wakati. As church ya haiti. Wakambo fae. Wakambo fae. Iyo kaya na kutenga wakaturonzi. You are not going to be a pastor, you are going to be an auditor. Sakazana usina kubenda kudenga wakanzoka wakanzi. Chelo ono otita machechi. Don't discuss and talk about other prophets. Nekuti, kanadaiwa anu wakanzi. Waru chadza, waru maita se. Judgment ye munu wese. Muna ati judgment ye marodra nese. Iripa muru ma. Uswa tino morijika. Do musi wa no taura utila nandango se. Yandango mire. Because kano stananza nyama on power. Judgment, we are celebrating. Don't forget to wherever you are. Wanzo wa Bible tu arati, sathi uchi kwa kuzino, dosa tanga rima kura kaka pia. Maria tili kutwaki sa chechi ya Josi, during the time of Moses on his journey to Cana, during washika mwenga kwa naka tanga kuneza, zaidi kanori bishop, kanori apostle pastor, unoneza kwa nini chechi kwa zaidi kanori baba, amai tirongere kuna sina kumira saka na, isu taka tawa ni mukudar, kuti ifu, taka tawa piwa na mai. Through Zira, Taka Pua, Nana Mar, Jesus, if Rumoko, as Nesor, one of the song of Gay. Whenever an uncle got Zinodan, Zinababar Musuru, Bukazimara Mango, it's a mistake, Jetabella, who shall go on a map. As Neskuma, who finds our Kurinan, the Wuppy, whom Sapunu and Nerimkang, Nekumo, who much finds our Zuru from the room. Some profit of our manners with Yanotara and Dono offer, and whom Sapin. I'm going to die. My attention, the Bible, Sano, the attention. I'm going to die. My yes, no, no, it's very important. We just know we're going to come back to Musa and the Rupara. But now, Kumusa Kuturina, even Ramani, not the Dugu Kunizu, Zichi, and Zipa, and Chenny,
pakuti uvi gweyo kumbuzwa kuti apakarara munhu akandirwa makondomu yi muguva apakarara munhu akandirwa mai makaso bros nemane makrus namumi wobva wavigwa apo wokandirwa bhaibheri ako kana ukarishaya denga mukabuda vanhu vachaita nyaya navo akakandirwa makondomu muguva neakakandirwa wamuguva newe wakandirwa bhaibheri une kuchitauro dzekuchechi yataura dzekubhawa itauro dzekubhawa so be very careful kunyeberwa navaprofita kuti hei kwakuenda kumusha chechi dzakadaro dzakafa vanhu havazvichengete isu tinoda munhu wekuti kana bere rikange rauya takataurirana kudhara kunyebera bere kana rauya zvaunongoita unoti chimira kunze kuita sei kuedze woenda kubva unotenga bhegi rako remapamba ako mamekito zvako zvimachira chira woripa wozi bere ribere chikadzi kana risinge ranosvika kuna mai rinoti vandirongedzera zvinhu zvemwana iro kana mai vakabvunza kuti ko mwana ari kunonzwa ndiwo ivo vanofanira kugara vaziva kuti kana bere rine chikadzi rakabata bhegi rinoratidza rine future zvinoreva kuti rakatozvitakura kuchitakura ikoko kuchanetsa amai veko saka simba romuprofiti harizire kutiza kuti hainini kana zvadei ndakutotanga pamusha aiwa profiti anofanira kuti kana asvika pano panofanira kutamiwa kana musha ngu wajaira kuri haungubwe namaperi unofanira kugara watonzwa wega kuti munhu mune mienzo ari kubuda so nemutitire mutivara kubuda rototaura kuna mama kuti mama ini ndiri bhu but mukomana akauya pambapa yadhi yacho yese mama yese iri kubvira zvokuti kana muchira mama mega ibwenda munhu wemapisira paia ndi muprofita wazvinoda kwete anorambidza vanhu kuti mukaenda kumusha munonoa kumusha kuri nani bhozi kunotoenda zvituna zvirubva kuharari izvozvi ndinoziziva kuti vanhu vakawanda ukuona kuti muprofita Isaiah 55 takambotaura nezvaipano inobva yataura kuti through faith with all faith that is only the only money you can use to buy honey milk and bread amuprofita kunzi vangotaura chete hwinza mari watosvika pang'anga ibva wangosa chipenzo ubve ukazwa muprofita kutaura kuti pane rimwe ivhu roda kunotorwa mugomo pane chimwe chinhu chinoda kumvuraira unotorwa pamwe panhu panopota pachitendera mupuhwa ibva ngoziva kuti wasvika pang'anga yechivanhu bhati yakapfeka nguo dzamwari nokuti kana munhu achitenda iyo imvura iyo ndo yakangonzi endai kutsime romusha munonditeerera nemhaka yekuti pana paitada muzo rinota vanhu havasina chekumwa iyo iye kunoti clear water iyo ndijesu chete akwanisa kutaura kuti mvura yega ichinye norarwai pasova yakatojuwa vanhu vakatoyo nematombo vamwe vanhu vakazonyara bhozi ndo vakanga vari vafundisi anonzi maresident pastors aya mavillage pastors vakazonyara vamwe vakatonzi mudhara sungai padomberi zvikanzi ano hanisi mudhara ndiri mufundisa tipei domberi bhozi vanhu vatenderera vari kunhuka vati vakushara ndobva ramodzi tombo I know you are very very difficult and you are uncrackable you are unswallowable difficulty to crack from now change you are now a bread ikama chatochinjache dombo ratochimba kwakuchimba mufundisi kuti mufundisi chirai ndosaka wakuona kuti jesu akavengwa nevanhu vakawanda bhikozi nyaya dzaakanga achiita dzaive dzekuti imimi kutenda kwenyu kushoma kana muchitenda vanhu vachakuti munoita zveumwana kana muchinge muchitenda muchataura kunzi imi makaromba izvozvi ndoziva kuti kune vanhu vedu vakawanda machechi akawanda anopesanisama izvinezvi chinonzi chechi muprofita chai chai ndo munhu anyanya kuipa nemhaka yekupesanisa chi pesanisa vanhu brothers and sisters avachitawirira kungotenga motikari kuenda mumusha mwari vakomborera kuti musha mepinde motikari nonhuwa peturu wakazoiwana sei isina kuiwa nei wakapirwe imba ivo grinora isina kupiwa inini zvino kana kuri kupfuma unopfuma sei kana iwe kana wakatarisa unopfuma sei zvokuti wakapuwa mari woenda unokesha wakapuwa mari woenda unokesha wakapuwa mari woenda unokesha uyobva apuwa motokari wobva apuwa mari unotenga sutu akasvika parufu mhaka muvenga inguva yekuti vanhu tizive fanga ikonzvinoizvi so tiotaura pane dzimwe nyaya dzasingagona kutaura on public domain zvinoda kuti tikuti kana mwari vakatikapedza nyaya tikuzonyatsotaurirana zvakanaka kuti vakomana hore aitarisa chikara cheche
Chandai kutaure gore liye 25 pesa kutinda ona mkaza ni msoro minomu. Akuda si msoro mkuru wakabata mtipesa atara kutu. Be very careful. Ndaya uso paraza zibaza wana. Takataura ne miko zino kwa tiri kwenye takaya kukuti tino sanga na shaka. Naka ni mgori mara katitende. Ndaona nika mchazo tenda kutichoko hati. Kukose yeshu nesu katasa machecha kawanda. Matu manamee matu batu wanumweo. Kukutisa wana shwekumba zisizu. Kutrena wana. Kutrena muni weo. Wazizwa wana katawara mae. Kana muri chechi njibwa marika kuno zita sa chosa. Kutrena wana zisiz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 
kuteve chimwe chete chinondo mhosva huri yauri kuita rudei ya prophet niga vaite niga vaite ha niga vaite kutura mweya mutsveniko niki riri mazuva ano haachagona kugara aiwa basa basa rekudhara raunoziya rairo wanderipi rauri kufunzirawo kuti harisisipo raunofunga iwo pasaizi yako yauri kuti iri harisisipo nderipi nosaka muchiona muri kurambwa muri chembe kumukurambwa munhu anongokusiya uri mubhedhi roenda kuchipera kana kuenda zvake ungonorara mune mubhedhi kana kuenorara mudura chamwe kana muhozi zvakungokusiya so vanochengeta mutemo yamwari vachachengetwa najehovha vanoteerera kuna mwari kana Deuteronomy 28 inotaura kuchukwani kuropa ndiyo imwe tsamba yandakakupa even ana mai vepinle kuti gamuchirai tsamba i ndinotenda kuti pane nyaya yakataurwa nemwe mukadzi ari kuengland anonzi Madam Taylor vanonzi Mother Shanuza I can see you online mune nyaya makaparidza shoko rapera 2 weeks ago ndokuti kana tisingawirirane pachedu tisingawirirane nemutumwa wesangano tichiita unoza ndoziya waive kwamugodhi waive kwamarirango waive kwajohani masoro wakafana nemukadzi akarambwa kumasvingo when you are now married a white man do exactly zvikudwana naamwene vako vachena ikoko zvinongada kutoroka kwamugodhi wakabvirei hakwajohani masoro ita asingaite izvo makabvirei dzukireka hainiabva muchechini chechinopa iwewe nemakumbako too you are just a simple little speck of dust kamunhu kana makumbotu akafana neminwa imiri but you don't have any control in the spirit you don't know how god manages church a church is for souls and a soul that god would want to win heavens it's not about kuti hanzi province ino kana ndikaregera church ndo ndaregera church ndinoramba futi ndichingotaura inini ndinongotaura kana ndataura zvandataura handiiti mwari vanditi ndira kuti ingotaura negrozi unozava kuti kana ukava neukama nemweya mutsvei munowirirana zvokusvika pakuita kwange makabikirana usawira tine vanhu vari kutotea zvinoivo panamasa hauna kana mweya mubhukubata unongojamba uchingoriro uchingojamba uchingoriro jamba uchingoriro ukafemewa munzeve nomukadzi siwawo kuudzwa kuti baba nemaitira munoita nemabatira murikana ndaona baba maita chechi kuprofita kurapa kudzika madhimoni kuuchika zvikasiyana nokuchengeta mweya vanhu you need to be extra patient iye unoti orit neunhu wako haunawo mufundisi wenyu bishopu wenyu unoti angadai ari iwewe angadai asina kutokudzika pana vanhu akada kudzika pana akotaura kuti regai zvikurira nebundo nezviyo jesu anoti ndichazozviona pakukoha uswa unongosara upinde mudura mbiri uchainonzi zvinopinda mudura iwe uri kutopinda here mudura rerei nokuti kandakakutarira so ndinonyatsoona munhu ane problem ibveedza kubva paproblem ungoita munhu be a servant of god kungova muranda sezvo pakataura zvezvo kuti kana ukanzi kutseke uri kupeti pachechi ikoti amen munhu wamwari ndiwozve mafuta tipeizve tizore zvikanzi uri imbwa yemunhu motaura kuti zviro kwazvo imbwa yemunhu inoteera munhu munhu wandiri kuteera ndiye ane kumusha wandinogara nokuti izvozvi wakadai soti kunoti une rimwe pawa riri mauri ratadza kumanifesta kuti riite basa nemhaka yechinhuwani nekuti yezvino izvi kandakakutarira une shungu dzekuda kukombita chirwere cheminyika yenyu unonyatsoziva kuti assembly yekunorth neassembly yekueast zvinokombita muri vano St John munokombitei kuti muite zvinoita vaivaziya zvekunzi hanzi asangano rine vanhu pakaunganiwa ndoda kumbokuvhunza iwo muvhunzo unozondipindura kana wana mukana jesu anoti I preach and I speak in parables kuti kana ukasvika pamba pamakanika ukaona pasina pane mota one yakavhura bhoneti kana kuti yari kugadzira mangirini mabreki nekusvika pane ugwechegwechi pakazara motikari makanika chianogona ndo madiianditurikuona because mota dzakauya so urikuvazikutaurmaanomagongo ati naaposo magongo ukaona makanika achizaradza mota pamba hagadzire makanika pana kuti mota yagadzirwa ita sei mota yagadzirwa ita sei
ukana dzakuwanda haasisina idea yekumagadzirwe mota atozima spares ndosaka motors vachinzi inda idzora motokari yadambuka mabreke hainanga yakasunga yabva vhiri haina kusunga have to triple check checka kuti mavhiri ese patagadzira mabreke mabodhi esi akabata. We don't need to compete. Fan of St. John, why do you compete? Assembly pay can apply on five. We no go down take 5,000. We match it. I can pay it at 1,000. You no go down go farm back. And we no go down take a digital. I'm sorry, but now we appreciate the protocol. Come on, this is a cheat. The purchase of Ogutu. Ah, gentlemen, our donational leader. Ndiye baba wenyika, ndiye baba provincial leader, ndiye baba province, ava ndivo pastor, ndivo baba wepamuri. Zvokuti even mukanzi maprofita sei, profita isusu haasiriye. Church even ukarega kuprofita, church vanonongopinda muchurch. Kuti muprofita basa rake ndiri kurapa. Haleluya. Ndati muprofita basa rake ndiri kuita sei? Ndiri kurapa vanhu. Nekuprofita kutsanangura zvichaitika zvakaita nezviri kuitika. Zvino kati ini ndinokunda kufo ndini ndiri kuporta ndiunganidza vanhu pana papete chichinounganidza vanhu pachechi ndijesu umwe chete akadai akafa nanhasi unotaura kuti ndakarwa ndikarwadziwa akachema kuti yereerera masabaka tano mwari wamwari wamadisirei zvakanga zvadzimba ndosva kuchiona timuteera wesu sana sidi wozvinotaura kuti munhu akafa akamuka ane power yekundi mutsa ini kana ndafa zvino ambuya kana sekuru vakafa vakafira kuti vakanzi vakafira havana power yekukumutsa munofanira mese wenambuya wakafa neyomupenyu endai munochema pamunhu akafa akamuka nekuti ndiane power rekuti akumutse kubva mukurara kunzi munhu arara wapedza kukosera zvachose zvino nhasi unomuzora nhasi mumatumba munhu ndinoona chaizvo kuti vana mumaprovhinsi vana mudzinyika vari kubatwa hurana vari kubatwa hurana zvakafanira kuti zvino iyeso ndinokunzwai ndatora mafuta aya anoiti mweri ndonyeketerai bishop you are the founder leader of the church congregation keep the anointing whenever you pray for a pastor for a prophet you are imparting authority that was given pauri we through the power of authority of heaven saka ezvi ndobva kuerisa mwana kuti o mwana mvurai imvurai is the national water mafuta onezvo yachinjwa yatohoriwa iri makwasa kunosenza muite mabhazi muchechi iwo uchitaura muprofita uri paassembly kana kunyika yauri woti ndigirei mafuta ndirikuitire munamato uri kutodhinaunza kaiwa authority foundation yechechi ine uchisenzesa iri kutsvaga masahwire ekuti uwane kudyira iwo kana tanamatira vana vechechi da kuti muzive makudo namakororo anotaura napauro kuti nyowa vanoinoka mhungu nesikukuiri majombi namadzoti makautwa nani kuti jesu une musoro unotaura kana nguva ikange iri yakwana kumunhu wamwari ngaanzwisise kwete kuti kana church foundation yechechi iurundudza kuti kana uka zvawakaita izvi ukanzi watemwa kana ukangozvitema kubva pasitemu isu tinosara tichitungira but kwaurinda munonofonowa kudiridza mangari mapazi akabva pahunde akanodiridzwa akabata mangari ndinoda kuti munyatsonzwisa kuti kana tikatopedza tikarayira chii ndatopedza kana mazenda mega makunyeberwa nanamuprofita heni ndine power provinci ndinokunzwai south africa ndinokunzwai provinci ino ndeyangu vari kulondon provinci ino ndeyangu vari kumalawi provinci ino muzimbabwe une provinci yaunandi uri mp herewe uri kansela herewe unoti wadhi ino ndeyangu iwewe ndiwani iwewe what's wrong with you. You need to understand kuti vana vese kutakana pana bishop kusvika pamwana ari mudumba achazobuda achibata mbiya kana kuimba hosana tese takangofana tiri chinhu chimwe chete we are all children of god under the umbrella yakanyorwa ndisei chinhu pamusoro pa and baba vari kumusoro kudenga havatende zvachose kuti utore kuti une provinci ipapo ndopanotangira kaubhuru kekutanga kuzvitsamura kubva padzinde resvondo hei provhinci ino ndeyangu e hamufanira kuti mupinde muprovhinci munomu he kana chike ndisina kunge ndataura zvinoizvi manje mira ndikutauriri if you think you've got people tarisaona pana 21 muchaona zvichaitika because nesu we are now tired nezvinhu zvakadaro we are going to tell god kuti ano him and her we are now tired of them deal with them then mwari womwoitawo zvavanoita nichi woita zvavanoita neko because sometimes kudenga kune nguva yakunomborega kuchirera uchiti hamusani makura pauro anoti ndakakupeuka
You need to understand the foundation of the church. Name came with church. Yes, yes, you know, Peter Mari, Yeti Chivaka, Kudenga Unibasan Guaka, Guarakuani, Rikuaki one, Kutura Ripa, right one, Rikati for this, the unveiling of the tombstone, and Kutura Paganaka. He soon to choose the Abuti, those of Ochoa Sama to Magakura, Tesla to a million ministers, my provincial leader, Central Umi, Tatata, because she lives in Kafuza Rashuma, but who told me another Mamari, we are suffering and wasting a lot of money, thousands, trying to contribute the church. If we need to get shaganak, not just need to get this ministry, to go now to pass permuti. We are going to roti. The people address the problem. We are going to roti. Baba, we can go tender raso. Pass release of church. I is to is to get this people to be He put a shoe in the chest. You got this player. Who says, what is this? You are Matoma. Don't have to take off another 15, 16 years. You are. Who are you with the Matom? You're from Gagana Muchini Terra, Muchini Pisa. I take a paper, I come to support, I'm after a prayer, I'm going to come to see. That nation, wherever you are, that is your soul, that is your nation. You need to make sure with you pray for our nation. Father, forget that you can't even know food with you. Van, you get tired with van, you tell you get tired. So, you know what to beg you, Ravanet, what to Ravanet, Rufan Hongay, you are a donator of Maharaji of America, the church. He more takes us $7. Saga Murita, Murita, Toshu food the bag to sell Rudura. Is that if the baby is old, say who is a baby?
How can the word be broadcasted to all corners of the earth? How can it reach? The same person who would teach Safamba, Josh and Otto and Jubu, how are you going to manage that position? Amen. Mukaza, no Finamis of me, so Anu Pambu Moki Mari. Kabiyemir and Ebuka Unok and Mukazo. You will, if you could have been a old Tore, I got Guria on Kazo, do not want to meet him. St. John, the doctor of Darrow, Tikana, Kapo, Marinam, Tumas and John. Every man, a gentleman. Arvano Garazat and Kazuak in this commercial. Okaopa, Mari. A panache who bam Kazim, Dicho Chipoch Kuzan upon a man. Mupe, Unofati Suzu. Again is the power to prosper and using that power to destroy yourself. You can go against your wife. Pastor, you said the delivery. Kuno gara driver ne kupi. Mukati wako energy kana chunguri kwa wafanya kumshau kwa ginora. Hazi. Mita mfamba kwa bata mukati wako bata mwombe. Iu kusa mwombe. Mukati anita ukaka bata duende. Dita si. Zilo kana kubu. Tinono tiba. Iu wato. E manya tila mfamba tila kubu. Tala kutela kutela. Atini ya rumaka na take your wife out. Tura muri yako. Mubu ula. Biwoji kaya oji. Kuta murume mkuru kuti chowa chukwani unotenga yawe 3 pieces chicken slice. Uonjika, wakushika pamba pepe, urasa chibox yeji. Hapana utsinyo wakaita sayo. Une utsinyo unufura murui. Anojika munu wasina wakamana. Warungu wano to take every wife that God has given you for a special purpose. And every man with a beautiful blooded woman behind you, that man is bound to prosper. Akuna kana uchida kuona kuti damvura kwe riruva kuti damvura bale chimbogo zvamunosara kuchiyemberana zvere ina mengo akafa baba wangu akafa bara tinakana time kuti vandinorara vakafa zvinotera vakafa vakafa havaregeri kuya kwauri. Because you are still not here, boy. Zito, sabo no humu wako. Do you know what thing about it? In your kumu, we are in the free. I'm very free, I'm aware. You are not there, umu, angango. Angango, famba, I take a minimum time. You are not going to go to Makumbo. Anga, famba, I don't know. I'm going to go to Makumbo. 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 I'm going to go And if there was it about the family, I got a t-shirt, I'm accessible, he needed free. I'm to come in my boat, Muria's mother. Can I be made a tailor? Even if I live, Muria saw was a Dunia Soto out. Van Gala out to be chopped. Tell people the truth. As you parent, teach your mind, no problem. Now we're going to be Rana. Kuza na nyati, sipo kuza na nyambo. Nyati, sina mbo etika, sina etika. A church is a very powerful organization. It deals with the souls, and the souls are dealt with in a church as an organization. Izo, sitiri muno tunuma tumbaso. Hae, nigirigini. Kuna zi aoti, ukazimara waita genes na papa wa kuruwe church. Uto zuhura, haira business, lako nizu aoti. Wakati agenis na baba wakakuzara.
wasure era business rako izo so muno madiri muno ari busy kutaura ana ganda gari yazi mpublization uno ezo kuna vanda kwa mtoro je why bishop mabiza why are you not preaching in English ili kutaura ne vana ari kugobusha ma kutaura ne vana kuno kumusha kwa ndakatuma ntipa kuno kwasi mpungo saka ndikataura wandikapadza nechinhu chauri kuti ndakapadza iwo wakabva saka kuperekedza kunge uchibva kumatapi kunyeva zvino because wakurandani wakwanisa kutaura why is he not preaching English are you uri murungu here iwe are you English isusu bhaibhiri rakanyorwa nechinhu chandaverenga isu tinotenda futi bhaibhiri semiriyo ivai tinoda kuti tirishumire nechinhu chedu kuti vanhu vokumusha kwedu vaende kudenga wapabata zvakanara you have been complaining that you want a bishop to preach and to speak in English but you know I'm standing on this land because in Germany not on the land that I'm standing I'm preaching now and prophesying predicting another day to come so when you're on a land where they speak in their mother land preach in their mother land it is up to those wherever they are to translate my paragraph was sent to you so that you can hear and understand what I'm saying. You know, people in poverty section, they are bundles and bundles of them. But the rich people are just ends. So? Amen. Amen. You know, the T goes in Bagamagam Bobana. I can teach you how to get out of Tika Imbe, Jaganag, Chakumbira Shumba. Baba mtari general jo akoso timbia kambo iko kai kai aditi mama benji ya shamasia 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 Oh my ndanzwa kuti baba national leader baba chirai vari kuti hanzi ndimbiro rwangu rwekuAfrica
Aye,
Even Dr. Maume, you know, is a founder, a very powerful person.
Negative one, positive. Chicago, that's such a result. Magazine, Vida. You are Magazine, I'm going to do it. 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 I'm going to Jungu wa yako evidence, kutu ustutaka kuchinja, kuti ndakandiri momba asindiri mshomja. Na kuchinja kuchinja, want to change. You have to change, you must change. Your attitude must change. Your mouth must change. Everything must change. Amen. Noti kana ustutaka kuchinja, ungalei. Noti vangeli, ndo chekino kuna kuchinja. Zipego, zileta, utistepi yako ichi, jechi milo kuchinje. Batumweo muna, anu zimuzi. As long as mkati makom wakatakura a bad spirit, you are going to go where the bad spirits are going to go. Kana utinisha kuhona, you are going to go to hell in a plastic bag. Tawri amea kutawri mkuma kutawri mkati wakati. Whatever we are doing, we are going to be bundled in a plastic bag. If we end up in paper bags, so takakura, so nangatari. We are going to come by some kumbari remoto. I'm telling you the truth. You will be going to hell in a plastic bag. You need to change that attitude and become a Christian. A Christian. Muna akangori sociable wakuti venda katawara nana mother zikatia jinezi pa mario ya murukona ya tuti sayewe kanto ne mario kuto kwenya msana ya kuti kwenya msana mungu iso redi mario ini tigeshi ito shanda inini kuto uya sunda katakura nyama nutori kwenya kunda mungu nwikira nema wakakara ee lafu hili bobati fanu kusenda wanya sanata baba mama shandira muna akuto ya sanda diro boy muru mwese diro boy rekumba na kutu wena kuti boy amen But at the same time, uno ya zatu muri masika. Ane pasporo, enda uno tambira zuri pakeria. Ane mudu du di nandora zuri pakeria. Mumu toka zuri pasiti zuri. Chukadi muri mana tu kwasi. Woi kama swama kitoro tenga. Wapinda timu mafuta katika kura mapema kwenye. Iyo chumba chia machano zetu. Chua kufamba kumba, kumba kwenye kuzo mchinja, machano kwa TV. Kwa danzi, my marriage is so sweet. That marriage is a very temporary marriage. Ukele mkungu ya didi. Kato mbotawara kuzimba kwezi batino, karapana murume, alipa muri, asi mzashwitika. Uto nyazashwitika na mai. Kana uri murume, ufana usee mzeru, wanea mkazi. Mario said, "When I'm cutting hair, you take a sales kit, nothing. I go to sell it, nothing. I don't know. We go to the room, we change the money, cut it. There is no problem. No problem. When we get to the cards, we just change it. Jesus. We don't change the money. So I don't know. You, what's the wrong guy? What's the wrong guy? We can't do this again. We need to put 1 day. I go to go to work and do 1 week. We can't Ya mkaza, anoti kana akakupa imari ya maratona, kwa natura timbele, kuti neza kunyasuwaka. Unopi nito shiti. Amewa boka na baboko wakayala kasungura na suwa mfranda. Ndo kuno kodzira na mewa kuno kutia. Mfranda ndo ume mahala, mekuti wana wakawayana kuna kukara mahala. Ungo vura chetu pina mkati maula ki. Mfranda chetu chipaka lea dupas na ki. Kuse nchona atidi wa rumi wano sana kumbaka jana basa. Mkazi kana kenda kupasa lefti. Yule enda kutubasa lefti. Yule uhaiti. Kama muno dzoka ipo makavaka emba emba ndeni ndeva na vese. Amen. Amen. Tuda kunzwa izvinezvi kuti wachinjwa bose pana papaya shumba. Akopachi shumirwa pana pazaka zvaka zvine power. Varume machinda andanga vachitaura pano kana nyaya dzachitaura pano inyaya dzekuti matumba akatinakira ngekuradzisa baba. Izvinezvi nyika dzose every assembly uri pastor. Unoto taure yola nechi amasoni zvakoma why musaka chaunchocha uri kucontribute chiku vana vechechi pasembi pauri provincial leader unotaura kuti anzi zvinhu zvakaoma hauna kupiwa mafuta here iwe hauna here mafuta olive oil uri kuzora iwe
mukaona pachechi paiswa pasta rombe vanhu varipo vanongogara pachimbo marombe bozi zvaunazve musoro mako zvonotaura zvonoimpata kuvana vako ukataura navo zvinegative vanongogara kunegative negative kuminus play with money you will make money business is all about two things nishakaputobesikisimendeve kana mwari vachinge vataura newe nzwisisa kuti mwari vari kutaura iwo unobva mwari vaitaura bainodya kuti ndakakuisai njere shanu njere kudya kana pane nzara inofanira kuziva kuti muura makuda mvura makuda sichikafu kana wakutongonzwa kunwadirita njere dzekuchena tinofanira kutaura tinofanira kukeza kuti tsvina izvi nekunwa kwedikita kupera kwete kuti njere dzekudya dzifunge kuti tane tsvina ura uri kunze here semakapika uri kunze here semakushewo handidi vana vakadaro kusai jori koda vana vanocontributa your last cent taura kuti aushare nokuti director mukuru wekambani kwenyu miti jehovha ukangoona ukaita kambani isina mwari yaunotemba nemabhodhoro emvura kuti ndakaita kupamprofita zviri kufaya asi kufaya zviri kufaya zvinezvi but zvichafayanuka mberi business iri permanent ndine munhu anocontributa kuchechi hakungodiwa chete tsoka dzako kunotodiwa mari kuti kuvake matoilet mabhadhurumu kuvake chechi kuvake machoro kuvache mudhuri mugare pakanaka kwete kusenzesa mwari kuti muite mari yekuzosara muchipa vakadzi venyu navana venyu no mwari anoda pake that 10% is for god and akataura kuti iwill take 10% because muri 100 kana muri 100 kati 100 times 10 inotipa mwari saka $1000 iwe kana ungaone $10 ukatipa dhora usari $9 kana ungaone une 90 iwo ukatipa unobva wasara futi unechi une mari yakawanda mwari hamboda kutorera vanhu mari because god is not a thief anokutora kamari katikiti soka 10% saka iko zvino ndoda kureva ene ndiri kuzviona marori enyu haasi kufamba zvakanaka muri kudirivhara zvinhu hamusikubhadhara marori akapakwa hasi kana kana maoda mukadzi mumba hasi kana kukuteerera vana havasi kana kukuteerera nemhaka imwe chete yekuti hamuzive kwatinoenda kunojuisa kuchechi kunojuiswa kuti usvike futi mangwana nekuti ndinonzwa vanhu vakawanda chibharanzi ichocho chamunotora mutaurira vanhu kadzi hei kuchechi munongotaura zvemari chete saka inezvino tinotuka mapasta etesei vavaka iko zvinoizvi vakafa nosiya chechi yakanyoro saka iko zvinoizvi kana ukanzi wafa iwewe what are you going to contribute bhaibheri ratiri kuverenga ndo bhaibheri naold testament new testament zvese zvinongotaura kuti vakabvisa chigumi chano akaa haleluya izvozvi nhasi uno patiri pano tofanira kuti tinamatire whether you're in Mozambique, pray for peace, pray for prosperity, pray for rain, pray for food, pray for everything. Zimbabwe, pray for that. Tirina matetega. Izo zvitira kuti tikumbire kuti dai Mwari vakatiitira zvakanaka. Muri kumbei kumapasta. Namatirei nyika. Nyika ine mvura. Nyika tino mvura yakanaka, tigeze zvakanaka, tige zvakanaka. Tisu mafundisi. Ene zvitakasiya nyaya kunamatira varombo vari kutambudzika. Tiri bhizi kumbota tikutuka. Anotaura chirungu chakareba kusvika kumahwindo uri kuchateurira ani mrs oona ari panapa anoda kunzwa mavhoko akaganda garias pana savage dairinana mpopularization ndiani chinosenza chirungu nokuti mwari anoti your language is not a barrier even mukati ine ndiri kuyangana murungu ndiri kutarisa kuna mwari mwari anongonzwa that language god is a linguistic anonzwa every language even mamalanguage asati apo but ibharadzi inongofati if I speak in English if I pray in English God will hear it because foreign currency yemabritish yakasimba America yakasimba vane currency yakasimba but they don't have authority that is so common in the spirit they are weak tinoda isusu simba munokwati zvinezvi zvakanaka zvamakaita mese dai maina vatamwari zvakanaka inezvi Zimbabwe yabatwa nedemoni riri kutoda vafundisi kuti tibatane rekungotukana aripana arikotuka aripana aripana angotuka aripana aripana ndini number one number one iyi saint george's school neglenora hai nembare hai george stark zvakango zvikoro zvakangofanana asi hapabude vese vakapasa number one imo muchechi macho mauri utopopota upopotera mwana uchaona kuti munogona kushaya kana mwana kana one anobuda kana neticha anobuda nemazeti vafundisi ngatidzokere pamufundisi wetu watakatumwa naona mwari wekunamatirana
Zimbabwe is such a peaceful country. Nika inodavano, vaneru nyarawu. Nika inodavano, vane prayerfu. Vano, vane kunamata. Aleluya. Amen. Tira uti mutendei, tira uti tiruere, guest of honor, Dr. Maume, wabaku Christ Alive. Ndino siwa chaisu kuti mwumuyu, mwarewaka mpuma. Uzane shitaroba, mwewe kuti habana basa kuti chichi kwa denda ndi kupi, ndafamba nao. Where is one South Africa? Where is one of Cape Town? One Job? One of Northwest? The farmer named Mumu. I see how tower is a church. No matter what number of others, the Christ alive. As man's one is to tower anyway. And a person is a church. Even Mumu Kurai Panapa, Baba High Priest Lering is our guest speaker today. You know, this is out much of my so it goes serious in drought dealer. Nana Baba, Nana Mai, Nana Baba, Nana Mai, Nana Baba, Nana Mai through our Secretary General, Officer Secretary General. Kana mchida uti tisangane titawe. Tinoo taura mutawa na sekita jene. Tuta umu utawa. Ninyika, ninyika, ninyika. Kana mara na mai, tutawa na u. Mara na baba, tutawa na u. We want you to grow in spirit and understand God better than my understanding that I'm with the one. Hallelujah. Amen. And iso si maybe, tisha, muna December futi. Maybe, tisha, so ya ta utawa tuwa kumana. Sile gaitishi fara goreria shakati. Amen. Tuna uti tuone uti gorerine. Iwewe pane chako chegumi chako urudisei. Well done England. Well done South Africa. Well done Zimbabwe. Well done Australia, New Zealand. Well done Canada, America. Well done Zambia, Mozambique. Wherever you are, whatever you have. That is the kune chegumi kuti kuti chechi yamari dzenge. Iye muchechi yamari ndembe. Tinoveka vanhu vanoti ah varikotaura zvemari. Eh, ndakamunzwa mukomana ameno vari kunana Limpopo. Nokuti vanoti muri kuti munodyisa pasika online. Kuhu uchiri pachuru pazwe pachidondo pauri paipai pekuti iwo pache zvako usati wakwanisa kutenga muriwo chaya nyama chacha kana matembe kuti mumba mako muchiri isu tine vana all over the world we have to reach them through this electronic gadgets and you are going to reach you muchida na matira muchuru ide muchurimo isu hatidi izvozvo what we are doing here is what you are being instructed by but we ta pana pano zvatiri kuudzwa isu na mwari wedu. Maruwe ni wanachukuza na matriamu churu, endemu na matriamu, batu mchazo wana uti, mchatazo pana matriamu bako nzi churu, chekwa kachisha zara, kachuza yutivike wana, uoza mnama pepe churu, kana mnama pepe churu chocho, apana nupufaka kutisteba ya. Saka Isuzu tine, we are an international church. Ena, ndiniwa anawe church, wano send, yesu wano wano, wano kutuaka, kuda kumo kura. Kana mchina kunyasu wana kuti, mwanewano authority, ya kawanda say, look at that boy. And inini ndirikuuya kwa karepo. I'm coming then ndirikuuya kunonzi kuchipu Limpopo. Iko kwacho ndirikuuya kwa ini. Yeah. Ndirikuuya. Eh. Ero vanhu vachitaura ndirikuuya kwa ndirikuuya. Yeah. Tuna kuzoona manje kuti power raona noti power ne simba zvinhu zvaita se simba rekugogora ne power rekuita zvinhu zvaita se. Yeah. Saka chini chamunofana kana makaziva kuti vanhu vanoda kuvhura kungoita muprofita chete kuda mune power vanga rina apostle magombo rekuti ngozi dzinongobuda dzega chikota mungade zviri zvirikupi mungade zviri zvato asi makato matokana kugweru kuchikoro kwoza muchika marodhi rana vanhu isu tiri pano panapa so pano patiri panapa iko zvinezvi hatifunga hatisada kudya marodhi rana ndotomirira kuti kana mukanga munawo. Tumi zira uye kuno nanga nanga vati mbochirawo. Ne vati mbochirawo marodi ana china nanga vachidzidza. Ozvo musoro chiyeverwa rambo rwi. Simbare tsime ne simbare mugomo wachera mvura kubva mutsime. Zvitu zvasiyana. Vachida kuya semeka shoko kuti tsime rine mvura shoma. Ne mugomo wakazara. Ukazenda mutsime rine mvura shoma ndo mugomo 10 kana 12. Ati mgomo wani kana ukapera wapera unozo nyeketedza tsime church chinhu wanja mufana kana wakaziya church ne service zvakafanana enda kwaoke utanzi petri yangu yapera unoti vanokupa petri ukasvika pa service station
unosongodira petro furu tengerana kuti ngawa kutenda kwakuenda ezvino zvinema mwana soiko zvinezvi honorable minister Maunga wherever you are ndipeuka director kunzwa nokuita urikuona mapepa aya honorable minister Maunga i5000 secretary general ndakutoapa mapepa izvozvi i5000 yakabviswa nemwana ari kuhighfield iye nemukadzi wake vakati takurai bishop 5000 iyi muende nayo munondipira secretary general vaende vanopa vaende vanopa honorable minister Maunga ende 5000 iyi imari iri kuenda kuMID Ministry of Infrastructure and Development mwanangu wherever you are kwaachiroti kwauri you are such a beautiful mind son njere dzako dzakanaka isusu tikadai tiri mamwe mamwe vafundisi ataiburitsa ma5000 tikadaita ngoti kwatakapiwa toti waropafadzwa mwanangu twataisa muhomwe kwakunochidya nemhuri yokwedu kurudziro kwedu no hatidaro kana chinhu chikayakuchechi iri mvura iyi tinoendesa ikoko ndosaka uchiona kuti kana isu patiri pa11 musendera komiti medu isusu hapana kana munhu wana anonzi ari kufamba netsoka hakuna munhu wese anofamba nemotikari yake ende anofanira kugara zvakanaka munhu wese anofanira kuti amusha kuruzevha purazi kana ploti weitamba kutaura kose ezvinezvi muri kuona kuti enezvi mare is too congested nemadhara vari kuramba kunguti enezvi yano 78 hausina kwokuenda mana ezvezvi chisiyai mutaundi musare vafanhu vechidiki vagouya pawekendi kumusha kupera kumuzopera kugore kumusha vachisongokuona enezvi mukutasa vana kuseeza mukutasa vana kana kutendera mutaundi endei kumusha madhara madhara endai kumusha kunondosara nevananyata vandikuona zvakaita tedzavaiti uku hakusi kuchembera dhanonzi ma14 years in the old territory vanhu vane mari dzavo vane makambani and ndebvu dzewaiti dzakadhaiwa neutsi hweti yewaiti hakusi kuchembera matumba matumba tinenge tichingofara hapana sickness iyai matumba iku yekufara yekuti izvozvizvi kungochengetwa mucovid kungobuda dai mwari vanga vachiri vari kubhitirisi ndaitosunga mombe yangu nembudzi handaenda neroko rumwe chete kuti tambo yemombe kutambo yembudzi kuenda kuti baba urayai mudye kubva mukati muzvidhaka nehura kusvika mapedza ika muchida kuzvadewe idyaiedezvese pane mhaka yekuti jehovha changanguatenda ndekuti baba ama life today ndakwanisa kufema mweya yenhasi ropafadzwa irambai muchingoropafadzwa rambai muchingotendwa and tinoramba tichida kuti tiomberere uchamaume wherever you are our guest of honor our guest speaker baba verenga ngativarere maoko ndinotenda chaizvo kuti even Christ alive maona baba tinavo tinoda kuti tikutendei secretary general marelisa baba kuti baba vauye ndinoziva kuti shedulement yavo yakakura munhu webasa havana weekend havana zuva vanotikubasa basa ramwari baba verenga ndinoziva kuti shedulement yavo tatakavadzipa gore rino tikati gore neri munhu wamwari hatiita sei hatimbobva takakusiyai tida kukudzipai kusvika gore raita sei gore ranopinda muna mai varo tinoda kuti vana vasvikwa neshoko varichwa neshoko wherever they are kunyange dai ndinoziva kuti we have got visitors on our TV St John on this platform ndoziva kuti wanzwa manyungu ekuda kuti utendeuke anozvo here ipo paimbokaenda ipopai pauri kuona mazvivitiviti panitoi nenhamba dziripo dzinotaura kuti unoona ndiyobata ndiiriwa wabata ibva watotendeuka nguva ino ndeyekutendeuka mucovid kutaura vanhu ndakatendeuka munguva yecovid wawa ndakauregera munguva yecovid madrugs ndakauregera munguva yechi yecovid ndokutendeuka nguva ini hauri nei ingu yekungotendeuka chete haisi nguva yari kumboda kana chimwe chinhu haisi kumboda kana chimwe chinhu izvozvizvi ndaitombokumbira kuti
tanga chabe si zimenzira dzandiri kukumbira ini kuti ma bishop ezion ma bishop epostol ma bishop emainline churches ma bishop echi emapendekoso church etambwana zuva ratinongosangana kuchichemo changu kwamuri ndozvati makakura serizvo kuti kana kuruvurga ita roman church munoti aina I cannot go at this funeral because ndakanyanya kukura mwana wamaamba unokura uri munhu mudiki zvekuti juu unofanira kugara waziva kuti vanhu vese vakazvidzikisa vakasimudzira namwari vakazvisimudzira vese mwari anoda kuti tarafadze etambosangana kuti nyika ino timboinamata tiri pamwe chete kungotsvaga mumunhu anongotaura kuti isu nekupendekosi takuchibatana isu tiri kupostori takubatana tombonyaso munoziva tongosangana so kumbokurukura tichizivana tichizivana ndozva ndogara tichikuona mukoma mutv pamunoendoga tichiona mutv muri munhu mukuru munoita basa rakakura kuti ngatimbosanganai ruzivo rwamunarwo mupovano vasinarwo handizvose kwete kukombita kuti chechi yamundoda kuti iite vanhu vakawanda inogona kuti vanhu vakawanda but vakarasira tichakurukura zvedu mwari akuitire zvakanaka nyika yezimbabwe all over the world wherever you are. It was a beautiful day today on a Sunday. Zvara musi wa 16 zvara matumba tinoziziva kuti utungamiri hwedu hose waparidza tanzwa vana Pastor General Mabhiza na sisi Mutsunge honorable leaders vana national leader national leaders hedu hose tinokutendei tinoziziva kuti muri vanhu vari kuronga chinhu chakanaka zvinyaso zvironga in South Africa muronga Mozambique muronga izvozvi zvichazodzoka pamuri zvakare ndichicheka kuti mugere zvakanaka asi ndiri kudzokorora futi nechigurwe changu ichi chiri mugrovhos iri kuti handina mwana weSt John akadai sechigumini anourayiwa necovid handina kana mwana kana kana mwana ndikanzwa kuti wafa ndotoziva kutoti iwo uri mukuona utsauka wakabuda chechi une kumwe kwava kunamata because haukavhwe neanoendinge muno kana uchinge wapasi pemumwe mufundisi because mamwe anozvanguruve vanodya madhongiwo vanodya nyoka vanodya chii zvavanodya ikoko ndo zvine power nezvaari kuita isu tikana vana Deuteronomy 14 Leviticus 11 tine zvataka toudzwa kuti mugungwa kunodyiwa izvi iyevere mfundisi ndichada kuti iye zvino ndikumbire kuti director of ceremonies baba secretary general baba Marika tichakutendai zvikuru nezuva remunzi nhasi nge muchizotitendero zvikuru kuvanhu kuru vanga vakatitsika zuva ranhasi kuti mwari avaitire zvakanaka avakudza avachengete during this difficult period of time ndinoziziva kuti izvozvi zvitiri munguva yakaoma but vana vechechi vanoda kuchengeta tichengeta kwatokuitai kugara chinamata chitsanya chikumbira chinamata chitsanya chikumbira nemiwo musastope izvozvi zvandikuta kuti ndiri pano hurumende yezimbabwe yakatotaura kuti vanhu vechechi havasi kustopa endai kuchechi kwete kuda kuhwanda nekumba kusaenda kuchechi kunakidzwa nekugara kumba no hurumende yezimbabwe mozambique ndaitotaura navo nezuro vakabvumirwa chinamata ibhozi necovid ofuti yakaita sei haina kusvika munyika mao masvikiro akaita kunyika yedu nemasvikiro akaita kusouth africa saka muzimbabwe kutangira nemusi wesvondo next week musi wesunday vanhu vedu vakataura nehurumende mutemo hurumende nehealth nehu world health organization 50 kana makawandisa unofanira kuita masevisi enyu ari 4 kana makawandisisa itai masevisi enyu ari 10 1 hour and a half 2 hours 3 hours munoona kuti makaita sei zvinamatira mwana wese chechi nyorai vana venyu because vana vedu vechechi vakanga vabva mubhawo vazhinji vacho vakatodzokera rwavo vanhu vedu vakawanda vakanga vabva munyika vakatodzokera futi munyika please try to persuade them to come back to their God so that they continue to receive the favor of his grace. Kuti tinamatire nyasha kumbira kuna Mwari mupenyu anorarama kuti Mwari akutiitira zvakarurama. Ndichakumbira panapa ndisati ndavhara gesofona kuti vangotiisawo pana Mwari vatinamatiro tese vatiise pana Mwari. Ngatikotamise uso hwedu pamberi paMwari tiende Mwari. Zita renyu baba ari mwanakomana nerimwe anoera. Baba tinoya pamberi pechigaro chenyu nguva ino tichikutendai Mwari noda kusanzwa kwatanga tinarwo muzuva ranhasi tiri pamusangano wamatumba. Tinotenda basa guru Mwari ramakaita kuna mutumwa St John. Tinotenda Mwari nokurangarira rudzuro kwedu.
waino mungari tino nyenge chera chikumbira nyasha dzenyu dzagara dziripo uye dzinogara nokusikaperi dzigare pamanda wenyu Dr. Mabhiza kwamakatuma kuzotarwa ribasa iye mudziyo basa mwari wamakasarudza pakati pavazhinji asi tafura ndeyenyu mwari wisdom knowledge and understanding kwazve pamusoro pamuranda wenyu tiri kuzoona mwari zvikuramba zvichikudzwa unotaura mushoko renyu kuti kristu wakakudzwa both in wisdom and in stature izvozvo ndo zvatinotaura pamusoro pamuranda wenyu nari basa guru akatakura mwari ivai nai misi yese iye nemhuri yake leadership yebasa rino resendi john mwari sendera komiti nevese vari muzvigaro zvinokudzwa nevese vanokupai mavarious posts and positions in this ministry in this church tinovaropafadza nokuvaeresa nguva ino kuti simba renyu mwari rivafuke pavanomira vachimirira baba basa guru ramakaisa pamapfudzo muranda wenyu ngavarege kuonekwa ivasimurizwe basa muonekwe mwari kumatimba nenyika kwose veresa vana venyu baba mukuswera mukumuka mukupambana mukubata zvavanobatana maoko avo mwari ngazviropafadzwe kubva nhasi ndinorayira mweya udyi une tsika yekudya zviro zvavana venyu kuti nhasi nezita rajesu I take authority over that spirit kuti vana venyu vawaniswe vagogona kushumira kubasa renyu ndoda kutenda mwari nevamasika mwoyo kwasevisiya nhasi ndinoziva kuti izvozvi mwari pane vatotanga kukondribhuta mukati mebasa renyu kune vatotanga izvozvi ndiri pano mwari kutumira baba zvipo zvavo kubasa renyu kuti riende mberi pane vatotanga right now mwari kusikwa mwoyo kuti vagone kukondribhuta towards the welfare of the man of God ndinovatenda mwari ndinoti kana kwava kune madhoo anga akavharika ngaavhurike right now in the name of Jesus Christ I command even the double doors to open right away mweya inotevera ropa mweya ishaisa hano mweya wafarao unoti musaenda kure ndinokutorera simba nguva ino mwari vana venyu ngavaropafadzwe ngavapfumiswe ngavapuwe pfuma mwari vagone kukushumirai mukuwaniswa ndinonyengetera baba nevaranda venyu vari mukati menzvimbo ino mumwe neumwe mhuri yake yakariprezenta pano ngaikomborerwe makereka akariprezentwa pano nevanonzwa inzwi rangu nevanondiona baba online mwari ndinoti ngavaropafadzwe ngavakomborerwe zvirwere zvose namazita azvo baba ndinozvitunga nezita rajesu hazvina simba pamusoro pevana venyu hazvina simba pamusoro pevana vomutumwa St John COVID haina simba nokuti makataura mushoko renyu mwari mukati tichabata kunyange zvinorumwa asi hatingarumwi tichamwa kunyange nepoison asi hatingafi zvino baba mukati menguva ino mwari ndinotaura utano pamusoro pekereke yenyu pamusoro pevana venyu pamusoro porudzi rwenyu jehovha vanodaidzwa nezita renyu baba ngavawanirwe nyasha baba kubva nhasi nezita rajesu kristu zvanga zvakamira ngazvitange kufamba zvakazvisipo ngazvivepo zvaitonhora ngazvitange kudziya zvainonoka ngazvikurumidze zvairamba ngazviitende nezita rajesu kristu nyasha dzititevere baba dzive nesu zvino narini narini ndijesu kristu tenzi wedu may all the saints shout amen. Tamkumbira baba muzani jorere baba muzani jorere baba muzani jorere Asulo baba muzani dore baba muzani dore baba muzani dore Asulo baba muzani dore baba muzani dore baba muzani dore ayere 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 Asulo ayere ndinoda kutora mukana wekutenda nguva yetatenderwa kushumirwa mashoko akakora nehodzeko ndinotenda mashoko iyaya
kuzino programu yedu tarisana nekuyereswa nekurukwa fadzwa mbeu dzenu olivoya nemvurayetanzitise mucontainer kwezviri ikoko kana makazvibata minazvo ngatibate pezvinge zviri shoko ramwari rinopinda pezvinge zviri saka ngatitendei kuti pendiri ipapo ndine mbesa dzangu ndine chipo changu ndiyo inguva yekuzvipa kuna mwari mumwoyo yedu baba vachatikumbirira zvinhu zvese izvozvo saka ndiyo mukana inguva yatinosiya amen amen ngatinamatei baba wedu natenzi namuponisi regai ndinamate kuna jesu akakunda rufu akamuka nezuva retatu kuti I predict I prophesy I will be murdered and I will die and on the 30th day I will wake up resurrection total resurrection amen today is a Sunday the day that we celebrate the resurrection of Jesus Christ that he defeated and he conquered death may the power that raised you from death that will resurrect you from the grave may it be the power to change again today tomorrow and the day after tomorrow another year and another year another year behind another year to come that oil to become authority to be used in this difficult period of time may that water become remedy that I change that water in prayer through prayer in the name of Jesus Christ may it become remedy fit to come and to cleanse and to heal you even if it is that inside you there is any disease including this pandemic disease by the name COVID-19 I cleanse let every disease be out of you may that water be given power may that oil be given power Amen. May you be given power again Amen. In the name of Jesus Christ inona matira nyika yekwedu kukumbirira mvura yamakabata mafuta makabata kuti izvozvi zvatiri kutaura zvino nembeu yamakabata iyoyo kana mukaidyara gore rinouya mvura kana dai ikapfuna dai pasina kuiswa vhuri chiuru kana ndo yemudongo yemudanga munofanirwa kuti mukohwe ndozviri kutaurwa naDeuteronomy 28 kuti you harvest from where you are going to put a seed that you are going to sow the ground you are going to harvest a seed in hundredfold in abundance you are going to harvest from today kusvika mazuva matatu akwana kunyange dai usina mvura yepano tiri kutaura simba rakavanzi naJesu Kristu kwemuri kuchemera naPeter Mugwa nekuti vakanga vakuona Satan agara achipusha mafungufungu egunga you know those violent big waves on that ocean Jesus not to become be still kuda kuraira kuna denda riri mauri kana iri covid even ukatonzi uri positive let that denda be cowed it must be still ngaringomira ipapo rirege kubva ipapo kuenda kune rimwe gumbo let it be still be calm kana huru hurombe be calm kana huru kutambudzika be still kana kuti wakaberekwa kubva mumba nekuti hamuna kubvura mangoruma kana nyama today is your day this August on the 6th day of 2020 today is your day past must be past follow Jesus Christ if you want a better life if you want to leave something as inheritance of your own children follow Jesus Christ repent I prophesy repent hallelujah amen Mafutei mucharamba muchashandisa sekuva dzose mvura iyi haifanirwa kupera mufanirwa kuramba muchingoimwa kusvika COVID ataura kuti zvino ndasarwa nechikunwe 1 kana urombe wataura ndasarwa nemunhu umwe chete kusvika zvese zvikunetsa zvapera vari kuita mabhizinesi ngapuste ende vari kurima magarden ngapuste muriwo mwauti musatotombokura vanotemerekana matsime evamwe achinzi apwa nemhaka yekutadzira mwari tsime renyu
ngarisare mvura nzizi dzenyu ngarisare mvura izvi ndinotaura kana kunyika mhenyu inoti Zimbabwe let Zimbabwe receive the best rains in 2020 let Zimbabwe harvest in 2021 Zimbabwe ngairopafadzwe nyika yamugere ngairopafadzwe nemi ropafadzwai kusvika maenda kwakapera nyika ndinosiya basa kuna director of ceremony our secretary general baba Mari. Thank you very much.